akumaziva manje. Saka zvinoreva kuti kana akavamba rimwe bato zvekare rikapindirwa neZanu PF sezvakaitika apa, achatiza zvekare here achisiya bato. Handione sekuti vakagona pakusiya. Dai akadzidza kubva kumazuva avaMorgan Tsvangirai kuti munhu haasiyiswi chinhu chake nekuda kweZanu. Ini dzimwe pfungwa dzaakutoti Chamisa anenge mumwe wavo weZanu. Akatengwa chete mukomana. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara ori mgaro panapa dango kutenda nekuita sei nekusupporta channel. Muri maroja aripo anokumza kubhadhara rendi, muno like, muno comment, muno eta sei, muno share channel nema videos. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. So anyanda nayo zvamanje manje nyaya iri kupisa anzi Chamisa Mutengesi anenge atori munhu weZanu. Vanhu vacho vari kutoda baba zvamanje manje, vanhu vacho vari kutoda. Saka before ndisandapinda munyaya yangu yamanje manje, kana une business raunaro rauda ndikumaketere, kana une any business raunofunga kuti ini newe togona kungoita kuti titsane mari, namba dzangu ndo dziri pasi apa, ndibate tiite sei tifambire nyaya dzacho. So ndine audio clip randinaro randa extractor pa news dzane zuro dze Studio 7 so 29. Pane nyaya yanga iri very interesting yanga ichitaurwa ipapo, zvinzi Chamisa Mutengesi anenge akatotengwa nevanhu veZanu PF. People were just throwing in their different opinions. Saka doti to play the audio and then tonzwa kuti aufa bo here zviri kuitika muma streets umu. So without wasting much of your time, let's not forget all in one herbal medicine. Kana une zvirwere zvakasiyana siyana, makwenzi aya ndo chaiwo ari kushanda zvamanje manje. Kana ungava nemusana, ungava nemusoro, ungava nechirwere zvepabonde, ungava uchikurumidza kupedza kudya bota, ungava usingiri kunakidza amai kana usiri kufadza baba, zvese gwenzi iri rinosuka, rinoita kuti zvinhu zvacho zvinyasoita, totoriti sukuzonge sukuzonge regwenzi. So without wasting much of your time, let me play you the audio that I extracted pa Studio 7 yanezuro musi wa29 tinzwoti alpha. Ivo vanoti vanomirira vanhu macitizens asi hatina kuona pavakadzokera kuvanhu vachibvunza kuti oraiti paitika nyaya pakati pangu naSG wangu wachabangu, toita sei kuti tiindire mberi. Zvinhu zvavasina kuita zvinoratidza kuti zvinhu zvavari kuita zvinhu zviri kubva pamwoyo pavo kwete zviri kubva pamwoyo pezvizvarwa zveZimbabwe. Hazvisi zvinhu zvoti Chamisa hazvina zvazvinokanganisa kuna vechidiki. Inguva yekuti vechidiki vadzokedzane, vabatane nehurumende, vatsvage kuti tingavandudze sei upfumi hwenyika yedu. Mutsamba yavo yavakatumira pamadande mutande, vaChamisa vakati bato reCCC raive rapindwa napongwe weZanu PF aive akonzeresa nyonga yemhando yepamusoro-soro. Asi mumwe wechidiki wemuHarare, muzvare Chipo Mugwagwa, vanoti havana kufadzwa nekutsvetwa kwakaitwa CCC navaChamisa, sezvo izvi zvakaratidza kuti vachiri mutete munyaya dzezvematongerwo enyika. Chamisa agara munyaya dzematongerwo enyika idzi zvekuti matricks ese eZanu PF anofanira kunge akumaziva manje. Saka zvinoreva kuti kana akavamba rimwe bato zvekare rikapindirwa neZanu PF sezvakaitika apa, achatiza zvekare here achisiya bato. Handione sekuti vakagona pakusiya. Dai akadzidza kubva kumazuva avaMorgan Tsvangirai kuti munhu haasiyiswi chinhu chake nekuda kweZanu. Ini dzimwe pfungwa dzaakutoti Chamisa anenge mumwe wavo weZanu. Akatengwa chete mukomana. Mukuru wesanga pakashata baba, politics hadzakuita dzichitapira manje. Oh yeah, ndo audio clip rangandinaro randoda kuplay, right? And then let's talk about the audio clip. The first comment yabva kuna Patrick, yeah, that's Peter. Yeah, Peter Mutongi. And the Chamisa was supposed to go back to the people and ask people kuti toita sei bato rapindwa napongwe.
rapindwa napongwe iri mahwani toita sei kuvanhu odzokera kuvanhu. But inini question yandinayo ipapo, I'm not defending Nelson Chamisa, I'm just analyzing pakatanga kufomwa bato retriple C. I don't think Chamisa go back to the akaenda kuvanhu akati akomana toita sei ngatitange kugadzira rimwe bato. Isusu I think sevanhu seruzhinji we just follow our leaders. Ndo zvatiri kunyanyoda isusu zvakawanda zvese zveunhongwa tichimbotivhunza toita sei, nekuti everyone pamamillions ari muZimbabwe wada kubvunza vanhu kuti voita sei. Mune munhu anenge ane opinion yake, mune munhu ane maonero ake, mune munhu ane mafungiro ake aditi. But pane yazondinakidza manje yataurwa naChipo Chipo Mugwagwa anza Chamisa anenge weZanu PF. Aiwa rega ndisataure, rega ndidzoke mumashure mbichana tipa play ipapo tinzwa kuti aufana. Achatiza zvekare here zvekuti matricks ese eZanu PF anofanira kunge akumaziva manje. Hanzi Chamisa zvamanje ka ndiye munhu anofanira kunge akuziva playbook reZanu PF. Each and every trick yeZanu PF anofanira kunge akuiziva, because the same thing chakaitika kuMDC, chikamba chaitika kuMDCT, chikamba chaitika kuMDC Alliance, and then chaitika kuTriple C. Saka hanzi akafoma rimwe bato. Zviri kureva here kuti the same thing chikaitika ichocho achasiya. So at the end of the day, Chamisa is just a runner. He's running away. He's supposed to stand for his rights and then represent the people as the leader. Saka zvinoreva kuti kana akavamba rimwe bato zvekare rikapindirwa neZanu PF sezvakaitika apa, achatiza zvekare here achisiya bato. Handioni sekuti vakagona pakusiya. Dai akadzidza kubva kumazuva avaMorgan Tsvangirai kuti munhu haasiyiswi chinhu chake nekuda kweZanu. Ini dzimwe pfungwa dzaakutoti Chamisa anenge mumwe wavo weZanu. Akatengwa chete mukomana. Hanzi nini dzimwe pfungwa dzakutoti Chamisa anenge mumwe wavo weZanu. Akatengwa chete mukomana uyo. Aya magosidzikirawo ma-comments evanhu vanenge vachitaura vane mafungiro avo nemaonero avo. Let me know what you think kuti move yakaitwa naNelson Chamisa, is it a good move kubva kuTriple C achienda kunotanga rimwe bato yet risati rataurwa kunzi richange riripo? Vanhu vari kungotaurawo zvavo vachingoitawo zvavo mafungira nemanzwiranzwira. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndongokutenda yaumana nekusupporta 0.5 Creative Studios. Kana une deal raunaro, kana une jet raunaro, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda idzo pa screen, toonesana tingaite sei. Kana uchida kumaketerwa business rako, ndibate futi. Let's not forget all in one herbal, ndo vanhu vacho, ndo vanhu vane makwenzi chaiwo. Vabate kana mapiwa makwenzi ashanda, feel free to let me know. Dzokai futi panapa namba dzangu ndizodzizi mondiudza kuti makwenzi ari kushanda sei. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndokuti ngatisangane mu next video rinoteera. I'm gonna bringing you a deeper analysis of what is going on in Triple C. Tichinyatsoonesa tichiri kunyatsotora nzvimbo muTriple C zviri kufamba sei zvamanje. Ndichaplaya mamwe ma-audios andinawo from Chabangu, from the opposition, Secretary General, self-proclaimed Secretary General with Triple C, Sakancha players zvakawanda. So I'll bring back the clip tichinyasoonesa tichichiri munyasoitika, and the future yakamira sei for Triple C, because manje mane two divisions bu Triple C, and pakaipa pari kupisa, and atikuziva kuti Job Scala achaenda kupi zvakamira sei. So thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now. Tosangana mu video rinoteera.